We're going upstairs. All right. Sorry. They are on live, guys. They are on live. Hi. How are you doing? Welcome to Durban. Yes. Hello. Are you in the queue, Sissy? No, not really. No one says you were tender. Hello. Hello, guys. Live and direct. We are live. The red carpet. I want you to make my shoe because I'm going to change now. How it is, my daddy, we are daddy. Chiwanjira mukati gateni chiwanjira mukati izwa were wanjira mukati manito
kugara kutauri ndiko kuja kugara kweviri takagerana pakagara anichionesana pekugara gara pawanzi ugare mawana pekugara here tasirai nhandi kudedza idakure macheya kana yatopera mototora zanji ndakudai dhaivi yangu here macheya anopera
irapo. Simudai maoko amuna pekugara. Ari paside pane cheya simudza ruoko timboona. Vasanogara musasimudza maoko ari paside pane cheya sina munhu simudza ruoko tione. Ari paside cheya sina munhu simudza ruoko tione. Cheya iyo inani iri pakati pavavaro weipa umwe. Koyo iri pakati pavavaro inani avo vatatu vari apasi. Garai apo vanozoyavo ndiona. Garai papa vanouyawo ndiona. Garai ipapo. Mapakawana akanditika. Munhu wese agara. Apo macheya ndikuona asina vanhu. Ivo vati munobva vachashaya pekugara. Ndakutodzina first come first serve. Nditambidzirei vatanga kusvika pekugara. No, there is someone. Simudza ruoko paunana paine cheya isina munhu apo. Garai ipapo vachaone kutamba bhozi nhanditi inini vanhu vavo vagara pamacheya akakwanirana zvavo. Macheya akakwanirana kusarwa neana munogara mese kuna kuendesa yangu. Tagara chose. Panopanana apa. Umwe vaya gare pano vazororo apa. Anokasira vana polisi. Anobharana 50 nani pamwedzi manyanya. Garai pedyo nezororo apa. Pangopa 2 days vachepa Zimbabwe. Tambira ku. Panofanogara ningogarize. Paimwe zororo ina munhu iri. Yaipa zororo apa. Zororo here ndo hama yedu kuta Zimbabwe chapa iyi. Garai ipapo kutorodza ndakutokwanisa kukosora mazuva ano. Vanasatawana hedhokopesa. Akafana cheyasimudza ruoko. I'm not one of them, another clip for you. Woke up at the Benz, all the mother get us the move. Yeah, fighting. Second, they get them both to play my knee. Okay. I think I tried page you did. I'm not from you. Show you to the top page. Remember my girl?
I mentioned that to you. Then she said, okay, it's fine, you can drink them. But I said, well, entrance. So, because what I'm asking is, They don't keep your entrance here. yes, I understand that. I don't have a problem with that. Yes. I don't have a problem with that. Tinoisa madzimai ari pakati pedu nana baba vari pakati pedu mukati memaupenyu. Murimwe wenyasha Mwari we ane simba Mwari asingatinyadzisi mukati meupenyu hwedu. Tinokutendai nezuva ranhasi zvese zvazvichabata mukati meimba ino zviropafadzwe nemweya mutsvene. Tinotenda amen. Panguva inoita kusvika patinosimudza maadmin sisinei admin muzotipawo ngoti but vakosimukira makauna makadaisi vanhu vavokugara vanhu vakaronga kuti zvirongeke so kuti muwana ngosweka songochena kudai so tarisvika patinotowa patinongova rongera tinoko mbishana pavasereki ngoti mbishana admin vachisunga vachiuya kuno Another kick to you. Coca Paca Benz, all the mother girls to move. Did it get fine? Second, we got them bows to play my knee. You talk down in springtime, stuff follow me. So confused, and I don't know you, but don't deep blind when I call on you. You talk down, you talk. Sister. So guys, we are in Durban. This is the man behind the camera. Yeah, Gary behind the camera. What's his name in Durban? You know. So you don't give any. Even the G. I'm also glitz and glamour. Yes, it's me. Glitz and glamour. Je rêve. Je te rêve. Tu vas mourir ça. All right. It's fine.
As we are starting, we also want to thank Zoro Plani. They are here. Zoro Plani, thank you so much for. Vakuya Simeli, Vakuya, Lactoya, just 2 weeks, Lactoya. Lactoya, just 2 weeks, Lactoya. Yes. I am at the admin team at Deben. Team admin Deben. Yeah. Team admin Deben. Arguya. Yes. I'm going to tell you, my Mari. Hola. MC kan gak ada mau ikut. No lose the MC. MC gak ada introduction. Tigana panzvimbo dziri zvakare ndirakukwazisa Sisimeri ndinokukwazisai ndirakukwazisa Sisimeri panguva ino chingodai so maoko mudenga so chingowevha mbishana so chingosmaila man, just smile mahara, just smile
Sisimeli ndamboteka ngakupostori ndatanga nitida utanga kukudza baba bishop zvino zvapapa ndatanga nokudza sisimeli vakatanga nemadiaries kuteedzana nemadzinzi ese vanobatira madiaries vanoronga kuti maprograms akaita seaya anga achinda nokundobudirira ndakukukwazisai ndiri sisimeli hoye madiaries hoye madayari manyama hoye afaini. Thank you so much. Nguva inoindira kuidzokorodza zvakare kuisira kuna madiaries maadmins diaries inguva yenyu chibva mangomhanya kubva mabata chimuti nekukasira DJ
Ndokumbira vanhu vambonyarara. Ndinokumbira nzeve dzenyu kuno kumberi nemaziso zvese. Ndakanaka hana mbushata zvokuti mukaita zvinotarisa. Thank you so much. Time in there, time in my testimonies. So I'm going to call our one of admin team, admin Shumbres. Vachiuya kumberi toborova maoko handiti kuratidza kuti tikufarira admin wedu handiti maoko enyu haana kadhati. Chitongokuridai kumiridzai. Tikupedzesera. Thank you so much. Thank you. Ahoy, madame, ahoy. Ahoy, madame, ahoy. You guys are looking beautiful. Hey, I know the shoe is what man. Onde chekumbira papepe vanhu. Ano keyboard warrior. Chekumbira papepe vanhu paso. Ndingatogoni ndinisipa papanda kutoda kutonyura munhu. Chekutanga ndakutenda vanhu vamunzvimbo dzakasiyana siyana. Cape Town, UK, tatsikwa ndisiye neUK. Ngativarovere maoko. UK neuya fine. Vasvika munouya kuzofara nesu. Chechipiri Cape Town yasumuka. Cape Town chimbosumuka. Cape Town for the first time. Shura goremi. Shura goremi. Well done, Cape Town. Sana sisi wetu wa UK. Chimbosumuka iti UK. Varovere maoko. Nasi ndakabata mic. Vanondiziva ndine ndinonzi Shumbres. Vanenge ndinonzi Shumbres. Ndine Shumbres wacho. Ndine testimony. Ndakatanga kuziva Sisimeli about 6 years ago. Sisimeli vakandidzidzisa zvakawanda. Ndichienda kuna Sisimeli ndaive munhu aitumika pamberi pavo. Shumbres chachakati ndaiita. Vakandisanganisa nevanhu vakawanda chaizvo padialysis dzinova dzave hama dzangu varanhasi padialysis ipapapo kuti kuchena kuneso kuti Shumbres akwira ndega ita semadialysis. Yes, yes. Pamafunction ese handina padinobvisa yangu pfuma. And I'm sure today vakatotarisa izvozvi kuti akatenga here dresi ratakamutumira mari. Akasvika here kuevent anga ari madialysis. Upenyu hwangu hwakambooma hwekuti ndakaita gore rese ndisingashandi kudaro. Ndanga ndine hama. I'm not that strong, but testimony yangu inomotivata umwe munhu zuva ranhasi. Ndiri kuZimbabwe. Sisimeli vaifona vana vane chikafu vaitumira mari. Timida kutengera vana chikafu. Vanhu vavakandisanganidza navo vaingotengerwa grosari vaibva vari koko kunzi enda moke inotora grosari. Ndikatumirwa tiketi rendege zvikaenda kutogera tiketi rendege uya kuCape Town. Ndikauya kuCape Town ndikachengetwa. Asi zvakadaro zvakaramba zvakavhara.
Zvaramba zvakabvara kudaro ndakaita gore ndisingashandi. Asi pakuzoshanda kwangu ipapo hapana chandaishaya nekuda kwemadhayari. Hapana chandaishaya. Waipiwa kadi kuti enda kuClicks. Zvakaoma kudaro. Enda kuClicks notenga macosmetics. Ndanga ndine hama. But pahama dzanga ndinadzo hapana aimbofuna kuti wamukasi uri sei. Asi madhayari aitokufonera kuti sei zvichanaka zvichaita. Pavanhu ndakasangana navo padhayari. Zvinorwadza zvandakasangana navo. Ndinana sisi wangu, ndine munun'una wangu akadhobhedhi haana kusvika panapa. Asi sisi wangu ari pana. Passport yapera. Vaitokubvunza saka toita sei kuti passport yapera. Bhedhi riri kupi, chitupa chiri kupi. Ndaitirwa zvese nemadhayaris. Tangonzwa chinzi hanzi ibva pauri papo. Enda muupa, enda pakati, ari madhayaris. Upenyu hunochinja hama dzangu. Sisi vakandisangana nehama dzangu dzandinodada nadzo kuti uchimuka unongomsendera meseji zvakati anokufonera. Ndiri muJoburg uchifumba muri papo ndauya ndotorwa nemota nemazibhenzi nemadhayaris vari panapa ndivanoungedza ndoendeswa kwandoda kuenda kungoti zvakati mukoma unotoitirwa ipapo. Saka nhasi ndinoda kutenda Mwari akandipa family inonzi Diaries. Muchiona ndichitumika kudai so zvandakasangana nazvo ndini ndinozviziva. Saka ndinoda kutenda Mwari kuti zvinochinja panopfuurika. Kana pana akaomerwa zuva ranhasi ndoda kukudza kuti panopfuurika. Ndakazowana basa but zvakadaro ndinotuka zvakatopfuurikidza izvozvo zvokuti izvino muchishanda. Saka ndoda kungotenda Mwari nefamily yangu yeDiaries nasisime chaisemu tinotombokweshana zvekutodaro kuti ndakuona kwakati sisimene vamukuona apa vakatondichinja upenyu hwangu zvisingatoiti. Ndaitongosvika kwandinge ndasvika mumastreet koko ndotoisa comment but vanotokubata phone ipapo shumbureti ndaona comment yako kwakati go and delete that comment. Vakandichinja vakati ukaona kwatinotuka usaende ikoko. Sisimeli ava kana tinavo kubva zvandakatanga kuvaziva havatauri munhu kana uinavo. Havatauri munhu kana uinavo kana tinavo kutotaura dzimwe nyaya. Saka ndoda kutenda Sisimeli nehama dzangu ino vamwe vakanditarisa vamwe vari munomu vakazara munomu. Ndoda kukutenda ine zvamakandiitira muupenyu hwangu. Kumba kwedu chaiko mai vangu vanotoziva. Ndakatovaudza kuti pandinofa inini panonzi madhayaris ndo vachauya vakandisenga vachifamba nezuro kumulandi. Saka ndio testimony yangu kuti zvakazochinja. Ndakazowanawo basa ndakushanda munhu asingatogoni kutaura pavanhu asi comment section ndio mandishasha zvisingagoni zvangu handizvoni kutaura but ndinoda kungotenda Sisimeli vakandisanganisa nehama dzangu madhayaris. Aiwa ndoda kutenda. Thank you so much. Vatambidzei foni